Panguva ino situation yenyika yeZimbabwe haisina kumira zvakanaka. Vanhu tiri kuona even pasocial media vari kufamba kutaura masviko vachiti aiwa nyika yeZimbabwe kana kusina kusimba aiwa wagara wako watiza. Tinoona kuti the vice president vaConstantino Chiwenga masviko akataura aiwa vari muMidlands province muguta reGweru aiwa vachipa warnings kune the guys vari kuonekwa kunzi they are hunting his life panguva ino nokuda kwemasupports nemashoko ari kuuya panapa achiti aiwa no to corruption, no to zvigananda, no to subscribe like on the bell icon. Panapa tipinda paHenry X panapa vanoona achiposta mashoko atokwa nagenerary aiwa vanoda nyora chiti stop hunting me, you will soon become the hunted. Angry General Chiwenga warns President Mnangagwa's boy Owen Mudangowe as 2030 plot gets nasty. GCVSA says plan to assassinate VP Chiwenga unearthed. Ndo mashoko anobuda panapa achitagwa aiwa nema voluntary supporters aiwa VP Constantino Chiwenga ari kutaura mashoko achiti plan yekuassassinata VP Constantino Chiwenga aiwa it has been unearthed, yabuditswa pachena yakuzikamwa. Vanhu vakaona mapictures ende vakaona VP Constantino Chiwenga vari surrounded nema-allies emutungamiri wenyika kana vakomana vanopusha for 2030 and people they were sure kuti aiwa this guy even makaona vana Mini Baloyi vachiisa mapost aiwa vachiudza kuti aiwa vaudziye vasaswedera mudhuze. Tikuona kuti aiwa zvazvo VP Chiwenga is now aware of the plan inoda kuitwa aiwa these guys to counteract kana kumu remove from his post or assassination. Mashoko anobuda nyorwa panapa atiri kuona kuti VP Constantino Chiwenga vachizobuda vaizotaura in the speech vachiuya vaizotaura mashoko achiti aiwa don't do what you are trying to do, stop hunting me. Imbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, vanhu vachiona kuti aiwa tension with the ruling party ZANU-PF yasvika pamalimits pekuti anytime the party can break. Tiudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kana kuna section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.